Dog. Maiva guys was puma, then one jidor one I each banda. Manasi, die anichimuti, saka imisisi buti, pakange paita nyaya, radzisa kupotsa itaramba maya, nekuti kuna mukoma manasi, one baga YouTube. Yes, I am Wuduru muno muma streets pano pa Manasibana Media. Tine ma artist tukusangana ni chibaba chiri panapa. Is an artist. But as uzama mdarodi muri artist way. Uye ndo doze oti futi munonzani. Ini ndonzi Tino Brown msaladi. Tino Brown aka mwana Andy Brown last born. AKA mwana Andy Brown. Muri mwana Andy Brown. Yeah man. Like seriously, biological son. Biological. So tikatenda kwa Mugabe izvo inobuda nyandu. Yeah man, now yoyo inotobuda. Mugabe tutowatsvaga. So the probability of paternity is 99.9 pasina kupokana baba mwana ndi wenyu. Sana kupokana. Wow. So munemba msambo upindera. Ine mndara ndoita ma genres ese, but specifically apa ndumbo famba ne danso. Right, murumbo famba ne danso mazwano. So chicha kupinza mdanzo, chicha kuinspire. Danso chakandipinza mudanzo just like kuti ndongofarira danso mati se danso taingonakirwa nana Soja Love achingoita sei watu vanangonakirwa but taimboita zvechisaladi but tasongona kuti no kudanso kuneka unga vibe kangoipa kaika. Wow. So tell me vaimbi vangani vanokuinspire imudara muindustry? Inangu ndo inspire nema upcoming boys like kuma vanhu vangogara vari ngori mumagenres kudhala like kudanso angari Soja Love, the less Soja Love, then nemumwe munhu vandofarira but vachiri pasi munhu anonzi Master Edge. I do like the vibe, he got the talent, so anondi inspire na Bazooka. Okay. Then kunana hip hop na T-Gonz na Wally 10. Yeah man. Zvakadaro bo. Alright, kuku hip hop munofarira T-Gonz na Wally 5. Wally 10 I mean. 5+5. Alright, 5+5. Alright, sorry. So tell me, muri kuona sei issue ma drugs ari kutorwa nema youth. Imimi ndoda kutangoza munotora ma drugs. Aina antori ma drugs. I don't take drugs kubvira ndambotsamana nemusikana but ndesita zvema drugs. Ndeto in fact ndoto advocate against ma drugs. And it is my drugs and no kurudzira my youth as my drugs boss kuimba kusudzi waita my drugs. Azia kuna wakaita sana Freeman na namkangana not inspire that guy. Munhu anaenda uchiya antara kuti my drugs sasamboshandisa my drugs but ari kudominate over. Azia but apana my drugs. Vanhu vakatedzera munhu yeye my youth Freeman HKD boss, he doesn't take drugs. Wow, thank you. So ndoda kuti mumboni paka freestyle mbijana mdara tisatavhara show ino. I just wanna advocate against gender based violence saka enzwai. Okay, one mukadzi arohwe vaudze izvozvo ini ndati kwete tu kana waona asingakete kurova kuite hatisapote nhaika manetsana endai kwatete kwete kuzozunzirana mapendekete nhaika murume murespect asi akakurova enda uripote saka ndauya nekakanseling wakamutora chiita zvemodeling nhasi here ndopa wakuda wrestling imi can't you just stop kwareling bamnin Wow. Thank you so much. Imimi vakadzi haiwa munatwo unyange wakadzidza zveupi mutowo mume wako respect mupewo in return akudewo chimbotiwo paye kana akatsamwa wosvika woti museyamwa chichamarangwa nhai baba vemwana omukaka uyu mumboyamwa chimbobvunzawo vamwe zvavanoitawo waiziya. Thank you so much. Thank you.